All right. Muri Zimbabwe, more news dziri kusvika panews desk about the Politburo meeting yaitwa. So, yeah, Politburo, vachitaura naComrade, vachitaura kuti ine around 49 members. Vane panambotara 300, it's Central Committee. Right, yes, ZANU-PF. Right, muri Zimbabwe. News dzapindira. Dziri kutiudza isusu kuti allegedly Mnangagwa pane abvunza about mari yekwaKOC. So takakudza kuti ukuku kunotaurwa dzese, anditi kunotaurwa dzese ndokuva kuti kana vanenge vane magrievances naEmmerson Mnangagwa vanozvitaura, anditi magrievances akafanana nekuti mari iri kunzi naKOC mujere akapiwa na Collins, makainzwawo here president, anditi. So right now muri Zimbabwe, this is ndo zvinhu zviri kuitika, ende zvinhu zviri kuitika zviri kunyadzisa, zviri kutora ushingi kuti ubvunze, but vari kuvanobvunza mamwe madhara ekutotiwo iwo pachavo, because kana waonekana kuti 76 years 77, unotaura zvese, unenge usingachavhunduki, because unenge wakutoona kutoti tava kusaidi rokutoti ndokwekufira mukati kana ukatadza kutaura. That's why makaona Comrade Geza akabudikira akati isusu tava padhuze nekutopfuura, saka totongotaura izvi ndo zviripo, Mnangagwa uri kuba, Mnangagwa uri kuita sei, handiti. Kuzovona vouya kupublic, it's because vanenge vataura naye behind closed doors and anenge atadza kunzwisisa, handiti. Havana kungomuka vakauya kupublic vakatanga vabvunza, sekungobvunza kwaari kuitwa izvezvizvi kuti ko mari iyoyoyo, have you looked into it, kuti muonewo kuti inenge ichiwanikwa sei, because in reality muri Zimbabwe Collins mufesi wekutoti probably he doesn't have to ask Mnangagwa for money, but he uses proximity to make to acquire mines, businesses, proximity to get all kinds of stuff, and then anenge achitoita mari yake. So Mnangagwa probably maybe anenge asiri kutoziva portfolio yose yaCollins kana kuti yashoni kuti une mari dzakawanda sei, une makambani uri invested mumacompanies api, everything anokwanisa kusaziva everything, you understand. So kana achinzi look into it, it's because akahwaira Mnangagwa vapanhava vanoita corruption inohlisa in his name, handiti. And then at the end of the day nyika yodonhedzwa nenyaya yekuti Mnangagwa is not watching mamoves ari kuitwa nefamily yake, you understand. Asi kana kuchinzi Mnangagwa unozviziva kuti ndo zvavari kuita, then he is involved, zvichireva kuti ari corrupt and ari kubvumira kuti vana vake vaite corruption. Now maZimbabweans anenge akutoti nexus obvious unotoziva ndo zvavari kutoita, and that's the purpose, that's why vachida kuramba vari mapresident, kuti varambe vachiita izvozvo. Well, that might be the truth. So now muri Zimbabwe mukomana ari kunzi abvunzwa izvozvozvo, and he said the courts are dealing with the issue, and the courts are dealing with the issue. Saka macourts now tiri kunzwa kuti kwakanemwa Collins, tiri kubvunza kuti muri Zimbabwe tichaona here Collins achiendeswa kukoti kunobvunzwa as mawitness, achipa mawitness ekuti yes ndindakapa musikana uyu mari dzese idzodzo, and then iye otracewawo kuti is he capable kuproducer mari yakawanda kudaro, what is it that he is doing chinoproducer mari yakadaro, because ndo inonzi democracy,
munyaya dzevanhu ndo matetiri, ndo inonzi democracy, because ava havazi vanhu nje vagere pachigaro chedu chevanhu chetakavaisa. This is the Mnangagwa is the number one civil servant muno muZimbabwe. Ndo civil servant, the first wokutanga, who is hired and fired by the people, the owners, isusu varidzi venyika ruzhinji rweZimbabwe. Handiti varungu nevatema tese tisu, as long as tiri maZimbabwe tisu varidzi venyika. Now civil servant rakuda kutinetsa. Unopinza munhu basa woti uchashanda apa 5 years, iro civil servant riya rakuchinja rakuzvisira kwa yai ndoda kushanda 7 years. Kuri kuda basa here. Mure Zimbabwe regai tinyatso kutaura kuti vanhu vanzwisise kuti kana chiti isusu izvi zvatikutaura kuti tikuda kuona Collins achibvunzwa mukoti and then achiteveregwa, tichiona kuti mari dzake iye uri capable here, wanga adziita sei mari dzodzo kuti awane mari inokwana kupa $9 million plus ku-girlfriend. And that's what democracy is. That's what accountability is. So DJ Ola one time hanzi vaida kuinvita Mnangagwa kupodcast. So vakataura vachitaura mapoints avo, zvikanzi naMnangagwa, you are dreaming, right? Ndopandakanyatsoona kuti uyu fesi unonzi Mnangagwa uyu haatozivi kuti civil servant. Do you understand that? Haatozvi-understand kuti he is a civil servant, mushandi ari kushanda, upresident achisvinhu chokumba kwake. And now ari kuvhunduka chii kuuya kupodcast kwaOla? And why does he think Ola is dreaming? Of course he's dreaming, but let the dreams come true, because ndo game racho. Handiti uya ubvunzwe kuti saka wadlei, saka hamuna here zvimwe zvimoko kusaidi, saka handiti uya ubvunzwe, tokubvunza tokuita munhu, kwete kuda kuvanda nechigaro cheupresident uchizvidza senge uri chimonya iwewe usiri kuenda kujim. Handiti mure Zimbabwe, this is what is happening. I'll be digging, talking to people vari mukati mechinhu sezvandinongoita panapa. You don't hear this anyway. So peace.